Gorerino Gorino Pisa, Vagomana, advocate, a Fadzayi Mahere, a pindironia, ya Winky dear, you go HSC getting a good Winky dear, a pindro, Vanuimba, a star of Uti, Vanari Zimbabwe, or good new Tamuaguti, Nagawina, Mumaruti, or no winner of Abvuta. Icho chochanga chilo chokwatija emba Wingidi. But manje unoza chinoitika muZimbabwe muno ndechekuti iwe ukazobudikira nyaya yako uchitaura nyaya dze politics uchitanga uri usiri kuwirirana nerimwe bato vanongokuti uri rimwe bato. For example, ukabudikira uchi opposa vanhu ve TPC vanongokuti uri ZanuPF. Vanhu ve ZanuPF vakaona kuti uri kuva attacker zvinovarwadza. Ndanga kuti watumwa ne TPC especially une influence yakaita sei Wingidi. Vanhu vakawanda vanoopposa ZanuPF. Vanakawanda vanoopposa TPC but kana usina influence auna kana basa apana mbeta basa leo but this time around manje gafa vakazoza HICC kuti vanhu vakatodzokera kumba vakatosara change vanhu kuzi vanhu unozoziva kuti HICC yange ikaita kuvharira apana kuti vamwe vakatotadza kutobhadhara mari dzavo wetotokasvika onzi ticket ndere 20 long pendaka ku Zimbabwe ndave because I was in Zimbabwe at that time ndakatoendawo ku HICC kwega ndakasvika zvikanzi 20 ema ticket ema $20 apera kudhara ndakatoshamisika but chinjakazondishamisa chekuti vanhu vakazanga kunoti it's a political rally, chichi. Saka, chinoitika manje kuti vanhu vakaona kuti Wingy D zadza HICC. Vakatanga kuti it's a political rally, vakatanga kumaattack. You know zvinongoitika maZimbabweans. Advocate Fadzayi Mahere manje ndibva vapindira vakati vhuta kwacho isn't even subtle. Kusvotora zita pa ballot paper pakati peusiku zvichinzi sarudzo mangwana. No wonder they are mad at Wingy D. He told them the truth about themselves. Professor Jonathan Moyo ndo vabudikira zvakanzi uri kuriskira Mahara and stuff. Jonathan Moyo is an obvious shot kuti munhu kuti audzoka Zimbabwe but paakabva muno muZimbabwe muno ndo vanhu vekuti vaishandana naMugabe vere saka iye akuti anzi kuda kuriskira Mahara. Unongochiti munhu ari kuriskira Mahara pakuti chii because vanhu vakaita sana Jonathan Moyo politics dzavo hatidzide mazuva angana na Jonathan Moyo muZimbabwe muZimbabwe medu ndo mazuva airohwa vanhu. Politics, but I roll. I roll some daragunzi. Oppose ZanuPF. So politics is a rather to the roads the politics is the same as one. Munabu and Mafungura, I guess. Jonathan Moimaji, I mean, Ari Pakatu Chaka, Jenny Pavutak, one so Zokakumba. I would add to Yagaris. I mean, could go back to the motors than the bazaars. But at one again, a risk was Kutova is Zimbabwean. It's a risk. Monsurum Zimbabwean. What opera risks.